we can try. Latiwe maprati tinombotukana totsamwisana totombosvika pakurambana asi hatitane kuregererana hautane kutsamwa ininiwo ndoramwa asi chinozongotizora tese irudo nekuti uri muhana tinodanana ngatisazosiyana nekuti tinodanana mudiwe cheuka shure kona kwatamba kure uri muhana tinodanana saka ngatambe tichidanana danana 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 tinodanana pane chandakazonzwisisa ndiwe wani munhu anondinzwisisa ndosaka ndichikudisisa handikurwadzise ndokuvimbisa uri pachipfuva nemupfungwa pane dzese nguva hakuna umwe pasi pezuva kusvikira tava huruva charakade sura ndatya mhodzi yechinda uriwo wesadzi uri mambokadzi ndini ndakugata sape wandisiya moyo ungarwadza uri muhana tinodanana ngatisazosiyana nekuti tinodanana mudiwa cheuka shure kona kwatamba kure uri muhana tinodanana saka ngatambe tichidanana danana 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 tinodanana bateroko ngatiambuke mumoyo mako ngandigare ndisasasimuke panyeredzi dzese dziri mudenga wakandipenyera iwe uri wega ukaita alfa ndoita omega kana usipo ndiri shiri isina munhenga ndakutrasta kusvika pakukupa moyo wangu uchengetedze ubate zvakanaka usauputse ndapotosa udonhedze uri muhana tinodanana ngatisazosiyana nekuti tinodanana mudiwa cheuka shure kona kwatamba kure uri muhana tinodanana saka ngatambe tichidanana danana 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 tinodanana danana